Mutani wepo mzukuru wanga. Anzi bwadina sekuru mzukuru. Ndakasimba sekuru makasimba. Wepo wachakaponi. Anzi wabakubiro. Ni ndaba kusanyati. Ati ndinosenzera ndi mzungu wa Cape Town. Lanzira uponi wepo. Anzi ndo tu tsanangure Lanzira uponi andi zaseiwirini. Sekuru ndakavaziva I think 2021. Ndakavasiva through ma media. Tichifollowa zvavaita. Saka kuti ndizosvika pano apa. Nyaya ndifambisa ndisvike pano apa. Inyaya yokuti ndakapa maraicha zvinhu zvangu. I think is 22, 23. Saka maraicha endamupana unosita zvinhu zvangu. Ndozvinhu zvanyaya kundisumudza ndisvike pano apa. Pendakatsika panapa nasi. Iwepo nakamba na iwepo nkani yako ndaikonza ndidakamba na iwepo ziponi. Zidenge sidakamba nfuna chiti wala kupesa supanopa wadzimango chiti wepo ndidwe kutanga kutandisa lera. Anzi ndoti kunyatso kutsanangura pakuti ndinazva kutanga kubatsira nhasi. Kubva uchiri kumhiri kubatsira kusvika ndazoti iwe muzukuru chiuya kupi? Chiuya kuno handiti ndizvo? Hongu ndizvozvo chaizvo. Ya, zvirikutaurwa nasekuru ndizvozvo nokuti sekuru kavaziva 2021, 21, 23. Ndomadhiti achaziva ngo exactly date ringatanga kuvaziva. Kuti ndakambozotuma sisi vangu kuti vauye kuno indi Cape Town nokuti inini mari yandinoita ndidi ndikwanise kusvika kuno. Saka pandakatuma sisi sekuru akanditi muzukuru zviri peuri hazviiti ndingakubetsera urikoko wadi wauya kupi wauya kuno. Ndondati sekuru pazvo hana mari asi ndiri kutsvaka ndikauya ndinotsvaka ndovana vabvunza kuti nai sekuru manje zvandabhadhara ndikazouya after kana 2 years zvinozoita here zvikanzi musekuru ndingakumirira uya kuno. Ndofunga ndo zvendingatsanangura singazivi kuti pane zvandasiya. Iwepo wabwera mzukuru wanga ndinenda kuchiti wepo bwera. Anziwo eta zvanaka kuya ndine eta kuti uye pano. Anditi Uripo wepo kupera na nkanu zibo kuchita ari mboye. Anza usiwe wega unenyaya dzisina kuita makawandisa. Zindu wepo zidaimisa kuchiti nkanu za chiboyi zifambe bwino nkanu za materiko. Saiwepo teriko yako ya kunjonjera panatengo ndakukonzera zilibu kuchita ndachita iwepo bwera ku. Anzi kusaita kwezvinhu mune mweya ikwe yakasiyana-siyana. Ukaona zvadaro ndisana nechida kuti munhu asvike panzvimbo paground saizvozvo. Uya unenge waita saizvozvo ndinenge ndichida kuti ndikuitire zvinhu zvako uripo nechikonzero kuti panenge pane dzimwe nyaya dzemadzinza dzinenge dziri panizvo. Wabwera pano lini wepo? Anzi pana kwakaya lini? Ndakauya sora kazuru. Ndopendikasvika pano. Okay. Alright. Wabwera iwepo ndilakupasa ntare. Ndakukambira ntare. Anzi kwakaya wewe vantu wakapinda ntare. Hongu. Ukatsanurira zvandakupatsanura ndizvo. Hongu. Ndakuika ntare iwepo zandakukambira. Wapinda mtare wewe ndakataura newe. Undimva mzukuru wanga. Andizvo. Ndinotende. Ndakamba na iwepo ndikati ndilaziya maZimbabwe vamva na kukambiriwa ine ndibenya beza kukambaka. Ine ndidakamba na kupezesa nikanisa zidakamba zoso. Ndataura izvinizvo ndataura nedare rako ndakati aiwa maZimbabwe ni vanoda kutenda nekuona saThomas. Ndakapisa mugirazi wakapinda mugirazi ndauti utsanangure zvawakaona mugirazi handunzvizvo. Ndinotenda. Ndifuna uchitiwepo ukambe ndizokamba. Hanzi ndoda kuti iwe utaure mushure mangu wapedza kutaura zvawakaona mugirazi ini ndozokutaura. Ya, ndokati ndakaswera pano nezuro sekuru akanditi ndoda kuti uone girazi muzukuru. Saka pendikapinda ndinoona girazi akanga ari manheru. Saka girazi iri vanhu vandakaona handina hangu kuvaziva nekuti pavaiuya vaivhara kumeso kwavo. Asi zvandaiona zvakakura.
Zandaiona zvazvikakura nekuti ndaiona zinyoka rakakura zvokuti ndakatomboda kutiza ndikatadza kuti ndingangozvishingisa. Ndichiona kwaiva kune mukadzi aiuya pati anga akavhara chiso chake, pati anga akabereka mwana, kuti nditi anga akabereka mwana kana kuti anga akabereka duri zvazvisinganyatsi kubuda pai zvakajeka. Kugozouya umwe murume akanga ari kumaini aitoita zviya zvokisa stovu ichigaiwa. Pati fesi yake ndakaiona ndakaifungidzira nakuti ndiye. Wafungidzira yani? Ndakafungidzira mwana wamukoma wangu. Okay. Ndiwe ndakafungidzira. Nokuti pandakaiona andinanyatsa kuiona pati ndaingakona kuti wafungidzira mwana wamukoma wako ali bedzina? Hanziwo kufungidzira mwana wamukoma wako haana zita here. Mwana wamukoma wangu ane zita anonzi Onias. Onias wakampeza pasi pedyo? Onias zvinoto kwakaona pagirazi. Wangu. Okay, na mkazi adababura mwana mng'ono so? Mukadzi akabereka mwana mucheche. Ya, mukadzi akabereka mwana mucheche aiuya. Ati kuti nditi ndakaona fesi yake handina kunge ndaiona nekuti vakanga vari 2 vachiuya. One ndakanga aita sekuti akabereka guyo, one akati wechidiki. Vese havana kuda kubuda zviri clear. Asi neumwe murume aibuda pakati pavari papa but aita sekuti akapfeka magemenzi, white gemenzi. Asi aivhara chiso chake. Materiko yako yopanda ukonzera mpeza wanachita mkazi anadzina achiti Lizi ubompeza pasi pedyo pamenepo. Hanzi baba dzavo dzadai kugadzirira kurumiri pane mukadzi akabuda anonzi Lizi wanomoto. Ya, mukadzi yeye ndiwe ndikaona anonzi Lizi. Apo ndakamuona zvokwadi pandaimuona ari pamabhazi panzi paBelleville. Palibe pamenepo pawadampasira pyasulu? Hanzi hapasi papero paukamutira zvinhu zvako. Ichokwadi ndipapo pendasvika ndikatoba zvinhu zvangu nemotikari. Wapeza Lizi iwepo teriko yako padabwera galimoto so? Hanzi wapedza kuona Lizi pakauya mota so? Ichokwadi. Ndikunama? Ndikunyeva? Ichokwadi. Ndipasi pedyo ka pamenepo? Hanzi pagirazi papo kwaiona zvinhu. Ichokwadi ndaitozoona ndiri pagirasi. Ndiri pakauya mota dzakasiyana zvepapa pane mota mbiri but handina kuziva noti dzasingavhesi zvakanaka naka kuti nditi ndedzani. Iwe polisi udamuziva kupona? Iwe Lizi asosana kuti wakamuziva kupi uye akabudira sei? Lizi ndakamuzigira kuCape Town muBelleville. Ndakasangana naye ndichida kuisa zvinhu zvangu kumusha. Ndobva nditi regai ndikuindisirei. Asi inini nechemwoyo mangu ndova ndati munhu wechikadzi ari honest dzane varume. Saka ndova ndati Lizi yawo unditorere zvinhu zvangu. Lizi ndobva auya kumba kuzotora zvinhu zvangu. Yanga iri Saturday. Akauya kumba tikaloda zvinhu. Tapedza kuloda zvinhu tikaverengerana mari naLizi. Funga mari ndikaverengana naye it was 17,500. Ndikamukwanisa kumuverengera kuti auye nezvinhu zvangu nokumba. Asi inini ndaifanirwa kuuya naye nekuti ndaida kuti ndinde nezvinhu zvangu. Saka makuseni ndakamuka nditora mota. Ndova ndaenda nebhegi reblack. Ndo rakanga rine maparticulars angu ese imomo. Kuponi? kuBelleville. Right. Ndaenda maparticulars, ndaenda nebhegi rangu reblack negas tank makuseni. Ndova ndasvika ndikamuti zvinhu izvi ndakusiya panapa. Indakida kunosiya mota kumba. Pendinosiya mota kumba ndodzoka ndandodi ndokwira bhazi tichinda nezvinhu. Saka pandakasvika ndakanonoka kusvika ndakasvika maraundi 3 ndikanga sinzwanzi zvinhu ndatoloda pai ndatoloda mubhazi. Ngati matoda zvinhu zvangu zvese zvanzi zvese ndaloda ndaloda mubhazi. Inini handina kungeziva kuti vanhu havana kuloda zvinhu mubhazi nekuti vakati trailer hatifuri. Saka ndakauya kuno nebhazi. Poka paimira bhazi ndaiburuka ndichida kuona kuti zvangu zviri mere. Ndova ndasvika muno muHarare. Saka pendakamusvika muno muHarare ndakangwana mabhegi maviri akanga ari mubhuti mebhazi. Ndakumufonera ndikati kona Lizi zvinhu zvangu hazvina kuuya wani zvanzi bhazi ranga razara. Saka zvatinoita manje iwe uchienda kumba unosiya zvinhu zvonazvo wodzoka kuHarare woyamirira zvinhu zvako tozosenda neSunday inotevera. NeSunday inotevera ndakwira bhazi ichibva kukumba ndichiuya muHarare. Pendakasvika muHarare kunoti Lizi zvinhu zviya bhazi rasvika zvinhu hazvina kuuya hanzi hazvinouya.
Saka pava pakati yangu ndifunga ngeva Thursday ndikamubvunza kuti ndakuda kudzokera futi kuHarare ndomira zvinhu zvangu zviri uya here ndiwo musi wakandzimira foni hana kuzokwanisa kubata saka ndangoti kana ndikafona neimwe foni akangowati ndini akutokata akangowati ndini akutokata saka ndo mamiri akaita dare rangu iyayo kuzikamara ndasvika pano pana sekuru. Chao. Ufuna wachiti ukambe dzina lako vantu wakupesa tsopano wadziwe uchiti yopo nchani dzina nokola choka. Anza apa ndoda kuti uchitaura zita rako neko wakabva vanhu vazive kuti vanhu wakabva kupi. Ini zita rangu ndonzi Busy Mudiwa. Ndinogara kuSanyati. Asi ndinosenzera ndiri muZimbe Cape Town. Chao. Iwepo Mudiwa. Iwewe Mudiwa. Nkani yako yepo ndaikamba kudala. Nyaya yako wewe ndaitaura kudala. Ulibe wega iwepo unankano zilipo kuchita uvali mbwe. Hanzi ndikuzokora zvanambotaura kuti hausiwo nenyaya dzisina kuita chete uri kure. Makati wandei ndiripo. Tichikata Mankwara sidakata na wazimu waimwepo. So wazimu wanafiba Mankwara yadanonoka kuchiti achite bwino. Hanzi kana tibata mishonga kwenye mbavha tinoshanda nemudzimu yenyu asi mudzimu yenyu kana yakufuratirai mishonga unotinonokei kubatsira. Kuchiti opo bwera mzukuru wanga pana chiboy chanda kukambira na paspejo udapeza wafibia yako na walimwe walibogoziya uchiti ndianu umenewo. Hanzi kukuudza iwewe kuti uya kuno kuZimbabwe uye mudare muno ndine zvandinenge ndakada kugadzirisa zvichienderana futi nemudzimu yako kuti ndingakufuratira. Handizo mfibia menyu muna budi wako iwepo mudafamba paponi na paponi mudawakata. Mune mukoma wako yomwe makafamba kupi nekupi mune munombata. Alibeeka iklabu so mbumba menyu. Asi ega chikwata chirimo mutameni. Iwepo udatsikiwa mtunzi wako mvuli so wadatola info wadayika mteme. Toro wadhaga pamumvuri wako zita rako rakaiswa muhari. Wachitwariti dzoto wadakonza miko ya kuchiti yopo ukale udasokomezeka. Hanziwo ukavhoswa miko wakagezwa mvura chitunha wakanzi ugare unotambudzika. Iwepo wakezesa Mankwara ameneyo ndikupeza so uchiti za kubiriwa za materiko zilibe zimene zalizi kupera wakalo umuna danjonjelewa. Wadaunganiza zikobiri zako so chitu ufuna kukonza project. Tengo wadachiti opo zikobiri zako zachita padachitika matenda padachitika afiliseyo padachitika obo iwepo zikobiri zako simali. Hanzi zvokubirwa izvi zvimwe asi pauri panenyaya zvakare kuti kana wabata mari panouya matambudziko anonge achidangoparadza pfuma yako. Wamva? Unzwisa? Ndiyo soruto yachita lizi iwepo kuchiti akuchitire uteriko. Kulibe mundu adachitira wepo nkano ya mfitika pa kukala alibe kukonza njito imene ya mfiti na wafibia yako. Wafibia ndio amene wadaenda pambele so. Ndio amene wadadziwa tupo wako na kukonza chiboy cha kuchita opo usokomezeke. So lizi achita soruto ya kuchita opo udasokomezeka na wafiti wako. So wakatana teriko imvindo. Hanzi lizi ndongana wakatora nesikonzero kuti wewe une zvako zvirikutera. Ndosaka ndakati iwewe uye kuno kuiwewe upinde mudare mangu ndiite zvandoda kuita iwewe uri kuno nechikonzero chekuti pamberi paita wewe ukama izako wana mukana wekuti kana kuti mubate nemishonga zvinotitorera nguva. Ndosaka ndakati uye kuno kuzuru ndiite zvandoda kuita. Unzvisa? Ndikupeza paspejo so wakapeza mazi obo mvura obo so nalizi ukapeza mvura. Ona lizi kumvura so mvura yakawanda. Ndimva? Unzvisa? Kupesa kuchiti Mankwara yake inkani yafana na satanisti wachita njito za matera. Anoshandisa tungu yakafana ni satanism. Wamva? So wachitariti zoto zidabatana iye meneo adachita njito zake za uteriko na mfiti. Na mfiti wa kufibia yako zachita chindi shobasi. Anotiye anenge zake zombava wake haungoitaje. Anenge achibatanidza nehoyo kuti iwe anenge achikupfumba kana kuti anenge achikuvhara kuti iwe usafe wambata. Unzvisa?
iya akabatana zvakare nefamily yako kuti vakudvese zvakapa. Uliona mwana kabudhu wako adapeza pasipejo. Uona mwana ngomoko uona pagirazi. Muntu adasenzesawo umene munhu wefesi zvaiye akangotungamidza munhu yaana damudziwe. Vamfiti wako hapo chibwera varachita sote yakuzochitopa bwera kuna timu wakuvhara so chiti wapeze. Wawaona chibwera wachivhara maso wachibwera wachivhara maso. Wanoziva kuti uenda kuna sekuru akana kuvhara so. Chakufuniwa tsopano ndakuchitopo ndikukonzere mkondo kwa mkondo mufebia yako. Sakuchikonza mkondo kwa mkondo na kumene ulizi teriko yako. Sitafika bwana. Ndibatire mbava yako wewe. Unofanozeera chapupu. Dauti tutangire acha inonzi go back to sender mushamenyi wewe. Kuti tikwanise kuti lizi adzosere zvinhu. Nechikonzo kuti lizi munhu anotozviwa akasimba pamushonga. Palibe nyoka idabwera sopa kumaliza kupeza sipejo. Aziwo taura kuti unaona nyoka iri pagirazi. Nyoka ndakaiona sekuru. Handisi kuti ndakaonekwa nemunhu ndakateiona nemesango. Okay. Iwepo abudu wako andukamba ndibo mkamba na dzina. So panopa iwepo pesa kwa udafamba iwepo ulibogwera kwa ene kunza mkombi. Ulibe kumva nkhani imene andukamba ya madzina daikiwa mkali. Ndindoona kwa yeye mkomo wako ndataura panapo. Sina mutara nezita. Pamunombo famba kwese amsati mambozwawo nyaya yekuyari muchamenya lesoma Stefan. Ya, tinofamba tinotoudziwa. Asi zvetinenge tiudziwa techingonzi baba kuma wide games anga ingoti baba namatai noti kumuri kuinda kwakaoma. Asi chendinozopindura nechekuti ndinogona mara sei ndiri munhamo. Tangai mapedza chi tamuziko rangu ndikwasa ndidi ndinamati. Nokuti ndikana senge ndikataura ngati mu Cape Town handina muprofita ndisingazivi. Because ndine mota yangu ndozvidrivera ndifamba hapana muprofita muno endisingazivi Cape Town. A to Z ndichifambira zvinhu zvenalizi. Vanhu vandatona kuti regai ndiende kuna sekuru. Ndo saka ndakazoona. Anyoko wako na bamba wako uri kumuzi. Hanzi vabereki vako baba namai vamumusha. Hongu. Vanapinda sondo ipo. Vanoenda chechi. Anopinda Seventh Day Adventist Church. Chao. Sana. Ndibo kamba za vantu walibe pano iwepo ndofuna chiti iwepo ndikukonzere mkondo kwa mkondo. Hanzi ndingataura zvavanhu vasipo panapo. Asi chandinoda kuti ndiite nini? Chapupu changu chichabuda mumushonga ndinoda kugadzira inonzi go back to sender. Wamba. Unozvisa? Ndinotenda sekuru. Ndibe kamba uchiti bamba wako na nyoko wako ndi wamfiti. Ndinotaura kuti baba wako kana amai vako varoi. Ndinotaura izvo. Unozvisa? Abudu wako iwepo ine ndakamba ndakuza kudala ndachiti dzina lako raikiwa mkali raikiwa mbia so yarachita yataka wanyumba kudala urachiti iwepo chite kupambaizwa. Ndinotaura sare kanye kuti mushamenyi mune hari imo makanyorwa mazita iwewo zita rako rimo imomo makanzi zvese zvamunobata zvese zvamunobata hapana chinoita se chinofamba zvaukuonawo iwewo nemaziko enyama. Unozvisa? So pano panofuna kukulimbisa ntima. Hanzi izvo zvinoda kuti ubude panapa mwoyo wako wakasimba ndezvandichakupa. Uguduke upeze bwino bwino ukudandaura pamusoro pambumba yako febia ya mareza. Hanzi ndikuda kuti ndikugadzirire panyaya kusvika kumhuri yako pauchadzokera kuno kana unoziva chapupu semataura kupita pano mhuri yeZimbabwe ichizvo. Ukundimba mzuu wangu. Hanzi unozvisa? Ndinotenda. Pano panofuna chitiwepo ndikupase tengo ing'ono ukambe. Isako. Hanzi apa ndikuda kupa nguva shoma kuti kana une mubvunzo kana zvekutaura ungotaura. Ya mubvunzo ndinawo senge pa ndakauya kuno kwandinenge ndaudza munhu noti ini ndanga nedambudziko rangu rakaita sekuti ndada kuti zvinhu zvangu zvidzoke. Sekuru akasvika kwanditi kuti zvinhu zvako zvidzoke tinotanga tagadzira pamba. Saka inini tichinogadzira pamba sekuru nechida kuti vandibetsere kuti vachona vanongozviita vangouya vega. Handikwanisi kuti ndinovati zvakati. Vanonditi remei. Sezvo hapasi kufambidzana zvakanaka. Chao. Iwepo nchikukambira ndibe kuika pa page nchikukambira ndachitiwepo mfiti wako imiteriko yako
imvindo adakata mankwala kabanga wachiti ine ndanama ubopeza terika yako pa speed yako pochita nkhani yako kumazidi anziwo umunga kundazukira no kumashure nichitanga kutora kuti mbavha yako kuibata pashi kuchanetsa uye munyaya dzirimo iwo ukaenda pagirazi ukaona mbavha yako iwewe uye panyaya wakutaura iwewe kuti hama dzangu ndo back to sender zvokutaura sekuru kuti vanhu ivavo vanofanira kuti vakonfese vauye vega pano panyaya back to sender ivi unozvisa Notenda. ndio nkana nachitana ntewepo bwera litinta ndikuike sapate nijwasa andosaka ndati upinde mudare munondakakudedza kuti uye panzvimbo panapatiri ndikupe mishonga yangu nekugeza mishonga yangu kuti tipedze nyaya yako unimba anzulwanga hanzi mundinzisa Hongu sekuru. kuika pamidrado tsopano kuchitira kuti vantu vadziwe lini kuchita kunati wadapezesa matheri na kanu zose za mafebia zinari kusokomeza na iwepo wananzimango chita sure ndio muntu udataniza nati eta hanzi inini ndoda kupa chidzidzo muzimbabwe nevakateerera kuti izvozvizvi iwewe ndo chava chapupu mukubatwa kwembavha negobektusenda nehama dzako dzichizosvika papi pano unozvisa Hongu. so ndiamene anafuna chita ndi company so hanzi ndo mashoko yandati nditaura newe mishonga uchapiwa mumangwana wako kudzokera umba mzukulanga unozvisa Notenda sekuru. ati apro nkanu zinenge iwepo ikalitu manja hanzi nyaya zhinjiwo hanzikuda kuti utauretaanoda kuti nyaya dzavo zhinji uise mumaoko mangu utita kukata mankwala hanzi kana ndakabata mishonga iyi tibokata kana zenyu zapanyama patidakata tichidziwa kuti mfiti na teriko wadafuna kusokomeza vaziwe chiti vanya wapetekwe hanzi kana ndakubata mishonga hatibati panyama nekufunga kwenyenge kufunga dziri dzenyama tinenge takutoita zvinhu zvoti muroyi mbavha vabatwe uye chive chidzidzo kuvanhu kuti zvinhu zvomunhu hazvitorwe uye munhu haaroyiwe unozvisa Notenda. chawa zikulanga so iwepo ndiitengwe mene yandakupasa zauza zakuchita na warapashi eta hanzi iwewe utarora pano mushonga utarora uchigeza kusvika mangwana ndini chakazokuudza kuti muzukuru ndapedza newe chienda Notenda sekuru. esa kumasheni wafuna kamba ngawakambera hanzi ane chekutaura kana pane atoda kutaura ngaataure kana wacho ndowo ndisati ndavhara matara ngondo kwa nkondo ndiribe kuima ini ndidapweteka mfiti wali mve wanya masero hanzi murezimbabwe ndoda kuti iziva kuti go back to sender handina kumira ndinoita go back to sender zvamaingondiziva ndichingoita izvo ndo go back to sender ndinoita izvo nekurukosta zvakanaka chao iwepo nzakupeza kubwera upase makosada yako na warapashi hanzi iwewe ndozokuona wakupiwa mishonga yako nemakomana